Marikuda Gloria, timire nemu parafita, anemwe ya unorira, iye angatoti zvitsa. Marikuda Gloria, timire nemu parafita. Kule, seko pa graft penyu nasi, muri sei zvenyu? Owo, ndagona ni shamwari, uri seike iwe? Bho zvangu, ndangoti ndidarika hangu ndimbocheka kuti muri sei nasi. How is business kule? Aiwe, paribe baba shamwari, unoti hauzorare bakuumbaka, bari zvikusanisa izvi. Ipa baba kubva kuseni, bantu akastoma ibodzi ndinyepe, apa chingwa chino mabhanzika, zviribe profiti ba, ma 15 cents baka nema profitiyo. Zvinenge zvichitoita sekuru. Imi munogona kuona kunge musiri kuita marika, but ari pa next penyu anenge achitochiva level iroro. Mungazozvenzanise nekurima madomasere kwamaita kumusha uku. Ipapa painga ringadai riri kusvika kutsapfuko. Wakutanda manje Bridget, ndokudzinga wakadondipwitira panapa. Kumushanda ita mari bakani. Unoti mawashomore ndo wakabvoita dzungu. Wakinditira mapwe kwa Hinde kwa Harare. Ndo kune mari, nyongono chakazodii. Bakuya kuno kwa Harare kwacho munosvika ndiramba pokari. But mungangodaro enyu sekuruka. Gogo pai vaisave neproblem. Imimi mungaudze mukadzi wamunoda shuwa kuti izvoni makuda kuroora umwe mukadzi wechitu. Murifunga kuti pane mukadzi angamirirere mashure akadaro iwayo. Hazviitezvi. Imi munoterekera nyeno side bodzi namai wako. Ndosakanyizvoda kuvapunzumura bakani wakonemba kurevhura nyaya. Ndakawanyepo washomori ndikandikuda umwe mwana. Pakuti paheta chembera prazitibe mari azviiteba. Ndikava ndati kamai wachindireka ndisvake umwe mukadzi ndoroora zvangu ondizvarira. Pakutoti kwenda kurongedza ndiende kumusha kwedu. Ndikati enda iwe ndoribe basa nazvo ba. Pakaipa. Kungoti dzevaviri kadzinonetsa idzi. Ipapa ndikada kukupa advice sekuru yekuti gogo vanga vasingaiti. Vanodzoka apa mawirirana. Zvosonzi Musaya ndiye akati zvakati. Yosara yayangu. Saka isu tongoti zvamunenge maita izvozvo bho. So long imimi wacho muri happy chete. Paribe happy baba mabridge. Ipapa rasti Sunday atabva iyo. Oshomori chakakumba uchakata kudhakwa isinga kunemba kana kumira. Kuchitsudza kwaidzora mai wangu wawe pamumba panavo. Yezvo. Kwanopengera oshomole. Kudashamuka ikoko. Saka makamita sei? Ndakandochisiya chakadaro ni mabridge. Chadokona makada kumira. Ndichireta nacho kudaika chashakutoita ngonono bakani. Haidi hui. Idi gogogo. Pakaipa. Saka muri kufunga kuita seiko na isekuru? Eniyo ndichaona. Handiti ndikutsvaga iri nayo. Ndikaboya kamanita ndototora. Ndorekerere. Kachembere kai kaitaura na pastor kai kanogona kuzondofateka inini pastor vaindichitovadawo. This is the best way to push her away. Manje kule mimi munonetsera kuti hamudi kuenda kuchechi. Dai maida kunamata ndakatoona kuna sister wanyowani wakaya kuchechi uku. Maigona kutochanza. Manje anasekuru ambude mudoro tokubatsira isei manje. Iwe kusanyepe zvakadando baby. Kakauya rini? Kakanaka chere. Kano mabvembe makuru chere nemapuno makuru. Aye. Hameno sekuru. Munongoendawo kuchechi ikoko munozvionera mega. Chii chakaoma ipapa? Owo. Sande ndendiriyo bakani. Wokufamba na Jesu kwakanaka. Wokufamba na Jesu kwakanaka. Unayu. Things are not going well, my sister. I know Kakuti, you are just a new person come church monom, and I'm not supposed to bother you with our church problems. But as it stands, ndimuno acharipo sister. Kwete mfundisi musachkenyu, taurai, ndosaka nditori pano kudai. Munoziva here kuti vanhu kazhinji totarisira kuwana ngirozi inouya yakatopfeka mapapiro chayo ichibva kudenga. But isusu vanhu vacho titoeri maangels emumwe nemumwe. Ipapa hamunyebe my sister. Munoziva kuti kubva zvandasvika muno muSodhoma ka. Ndine nguva dzakawanda dzandinombosvika pakuedzwa chaipoka. Pekuti ndosvika pakuneta ndega so. Kuti ndakuzvisiya ini. As every time pandinenge ndasangana nemiedzo yakadaro, pane munhu anongouya ndisingatarisire otondinunura. Exactly mfundisi. Saka pamuri kutaura matambudziko enyu muchiudza ininika. Musataure muchiti muri kuudza inini. Zvitorese kuti muri kuudza Mwari pachezvake nekuti matambudziko emunhu waMwari matambudziko esangano. Mazoona manje. Yes. Semaonera matoita papa pasister Plea. I've been going through the books ndichida kuedza kuona kuti tine mari yakawanda sei
nekuti tine big Sunday iri kuya pamberi apo ka. So takainvita maguest from around the country nekuti paassembly yedu yemuno muSodhoma ndo main branch. Because munyika mune mabranches akati one day. So anofanira kunge aripo. Oh, okay, I see. Yeah, saka problem manje yazobudira pakuti ndiri kuona kuti hatina mari muhomwe yedu yesangano. Munoona zvakaitika sister Plaki. Tinasawo mumwe watanga tiinaye kubva pamashure apakapa. Aibata mari yese yesangano. So later takatozoita find out kuti amai ava kavo vanga vachitora mari yechechi vachitovaka havo kumusha kwavo. So ipapa takatovhura fraud case ka vatori mujeri kutaura kunoko. But mari yese yanga iri musangano, it's all gone. Ndosaka muri kuona kuti vatenderi vari kuya kuchechi vashoma mazuva ano. Vanhu vakadisappointwa namai kahari ivavo. Iri dambudziko ihombe iri munhu waMwari. Saka muchechi hamunowo here mawe wishers anokwanisa kupota achibatsira apo neapo kuitira masituations akadai aya, ndo vanhu vanokwanisa kubatsira ivavo. Yeah, varipo havo, but it gets worse ka. Ndaigara nemukoma wangu maona. Mukoma wangu uyu kauyu munhu wanongoitawo madhiridhiri ake ka, mamwe acho haanyatsonzwisisiki. Saka just recently takanetsana maona nezvinhu 1 or 2 patatadza kuwirirana. Saka ndakabuda mumba make nawo ndakuroja ndega. Saka marenzi neuku ipapapa mukanyatsotarisa bhutsi yandakapfeka chaiyo ka, yamusha kuti chigunwe chinenge chakatobuda kunze pakona yebhutsi. My sister ka zvinge ino ndiri kubumburuka chaiko. Mukuda chii Daddy? Mama wakudzoka here? Kana wadzoka waenda navo kumba? Daddy mana, madimbondimirira mana. Mushanganyika panapa ndeiko inini? Neya mana? Ewe Daddy, kwa cash box masiya here? Aiwa kani Daddy, ndingatotoka ndikazana makastoma zvindozana pekuisira mari. Chete. Yes, sir. Father, I know you always open doors for your children. Please, Father, open the doors for me. Ndiri wayana yenyu baba musandisiyo panguva yekutambudzika. Ndiri kukumbirawo kamunditiro chishamiso Mwari. Shake, Father, we pray. Rekeshe, Holy Father, Holy Ghost. We leave everything to you, Father. I pray in your name. Amen. Amen. Baba Katsukunya. What a lovely surprise. Welcome. Gara yenyu nechapa ka baba. Makasimbere Wakatsukunya. Ovo, tiripo sichirombo. Womutowa baba. Kumwe kunyoro kumwe kukukutu, kumwe kunogumya rimbo, kumwe kunobungiwa huni, hodosi, kumwe kutemba kumwe kuchena chadosa chibodzi. Kuri seyo kuno many of God. Aiwa, many of God varipo havo. Wakatsukunya. This is Sister Plaki watobata navo kapanapa. Sister Plaki, this is Mr. Katsukunya. He is a member of the community ka. My elder, muno muSodhoma ka. Asi kwedu kuno ku SDCC ka. Aiwa, andangasana mboona angu. The Sodhoma Church of Christ welcomes you with both hands, Baba Katsukunya. Ovo, notenda munhu waMwari. Munoziyana ndiri kustoro kwangu ka. Kwangozwa izwi richindisunda kudai. Richindisunda. Ndikati ndotodini kwenini Mwari? Kwakuchizenda kuchechi nonamata. Hati mkuzoenda kasangana madzonzo nemazuva apfuura. Wakadzwangu wakaenda bakani. Very sorry. Ya, ndakanzwa namukoma ka. But ndainge ndisina madetails akakwana manje. Ovo. Ndipo na ndapinda mota kamukwa kutoya kuona matero next time kana ndakuroora ka ndisawireba. Ndipo ndikutosvika kudai ndichibhuya muchinamata na Sister Plaki. Makasimba cheri Sister Plaki. Chiri nani yedu isu brother meno imimi. Mari vanotigonera havo zuva nezuva titozive kuti tichava tienda nei. Magona mauya kuzonamata nesu. Sori zvenyika. Ndakuita somunhu anoteerera munamato wevanhu. Asi poma muchinamata paka matora anozvikuti muchechi muno mukushotano mari. Ndizoba nai. Saka ndahwadziwa. Ndikati wazodziwa Mwari kana uchisaya mari kudai isusu mabusinessmen tiripo. Makomborero toyaboya sei? Toyaboya ba. Never. Saka ndandoti mufundisi ka pane zvese zvomuda kuita ndakupureja $50 muwedzere. Praise the Lord. Ovo.
Oh, ini sekuteka reka ndite 120 kwaikupa kujara mimba yaMwari munomu saka ndikisa 120. Haleluya. Pastor Kanengo, remember zvanga ndichitaura nemi manje. Hanti mazvaona kuti Mwari vanoita zvinhu nenzira yavo inoshamisa. Hazvina kutora kana zuva 1 zvaro tatopindura. Yeah. Ndabva ndaita kushaya na mashoko eni. Ndinongoti Mwari makanaka mazuva ese. Ndosvika ndichikupa mari yokusitoro kwangu. Pastor Regi, ndiribe kuona moto yenyu baka panzako. Munhu waMwari pakatoipa. Handina kana mari yepeturini. Munoziya ndabva ndafunga Jesu ari mugarden reGetsemani. Akaedzwa akasvika pakukumbira Mwari kuti Baba, kana zvichibvira mukombe ngaudarike uyu. Ininiwo panguva ineka ndasangana nemwedzi mukuru chaiwo kana ndiri muno munzvimbo yeSodhoma. Chireka uchidya moyo bamunhu waMwari. Izvo tochiitaka inde ndokutakura ino mota yangu panze apo ndonokusiye kumba kwenyu ndochizoenda noawa manje kusitoro kwangu ndonowapa mariyo zvobva zvanofamba zvakanaka. Praise the Lord. Amen. God bless you Vakatsukunya. Lord bless you too. Yesaya, izvi zviriko izvi. Apa pakadai kapo, ndopatondezera kuti dzaya dzega kapo. Handirwadziwe meziya. Ndakakononyindura ndoburira shere mushopu munomu. Hapana, ndobva ndaenda kubhesi. Ndofundira mafia rangu ana Digosi nana Sauro. Hapana, tomborwa kana Dhululu meziya. Tomborwa kana Buwe. Tobva tati kokopinda kana tagaragara hapana. Tichibva ipapo, tombonogochwena mai kwa Magumbo. Nyamani. Katsukunya Junior. Boy remfana. Yesaya, mukita seko Blasi Baudo. Greetings in the name of His Imperial Majesty. Jano, great is great, you should never underrate. There is no substitute for quality. You reap what you sow. Ahoy! Tazvinzwa kana yako man. Mudhara wako ari kupika wandisiri kuona panapa. Dhari ndiri kungapero. Ari wamabuda amene kwaenda. Aiwazve. Machena kaya. Mfana madoko. Ndine kadhiri kandinako ka. Kekuti tikagona kunyatsonanganisa ka. Hatishaye mbichana ka. Musadaro zvemukuru. Munoziva musati masvika apa. Ndanga kutongofunga zvekushingaradhangura once. Ndakaenda. Aizvi. Kushinga mudhara wako. Sei futi. Mugengo wangu. Ukuti chiko iwe. Ndari kutongopinda mukashbox rake waziya. Ndakanotora bundu rese. Ndakanorowa mabuu. Mfana madoko. Hauzi here tsumu inotaura kuti muroiro kure wepedyo wakureverere. Haufaniri kubira mudhara wako. Mudhara wako ari kutotambura zvake uyu. Apa mfana wangu ka. Ndikuda kukudzidzisa kuita mari zviri clean zvisina kana jeri mukati wanzwa. Wakaswima nesu mfana. Unoita manyoka nekudya mari iwe. Ukangoteerera zvandenge ndichitaura chete inini. Unofana kudya mari iwe. Asiri mukuru wangu. Wona kamera takaningirikini. Iwe ndilaini ati chetu waziya. Twana tongoshinga hapana. Handirwadziwori wangu iwewe. Okay, now listen to me. Ndikuda kuti usiye wavhara shopi ine handiti. Topinda mutown. Tichinge tapinda mutown tiri kunopaka padhuze nepapost office. Then iwewe nichakupa key. Woenda papost office ipapo. Hausi kutaura nemunhu kana ani nani zvake. Masecurity aripo ipapo mafesa angu handiti. Saka chauchaita uchavhura muchileta box nekey handichakupa iyoyo. Chileta box chinoiswa matsamba chichi handiti. Urikuenda ipapo neplastic reblack futi riri kumashure kubackseat uko. Wopakira matsamba ese imomomo. Then wouya nawo kumota kwandee ndiri uko. Handiti. Kana wauya nawo ndichazokudza zvekuita. Naeka? Chete. Kotafunga kuti panga muda ndilopinda kana muzef bank maiziya. Ndakandoshinga masecurity guard esayai. Ndobva ndanditora kana 4 million maiziya ndonorwa mabude ndakaenda. Aiwa dzikama kana yeoshazi. Ziva kakuti kamoto kamberevereka kanopisa matanda mberi. Unogona kuona semafaniza aya kaya. Asi patori nehuchi ipapapo. Wanzwa ka? Chino manager achifambisi mfana wangu. Right, chita action toneka. Toda kukasika kudzoka mudhara wako asati auya. Hatidi zvekuzobvunzwa mubvunzo isina basa izvo. Yesaya hapana. Ngatimorowa kana 1 Donald meziya. Timborowa nakalaka. Nyamana. Mukafamba hazviti ngondongondo. Natsai amai zvingati ngondongondo. Hatingakwanise kuzvinhonga zvati ngondongondo. Izvozvo zvamakatakura amai. Saka sister Plea matoramba shoti nenda kubhakeri kwangu ndiende kotora mari kuchechi kudhuze bakani. Ndendo takutodzoka so. No, don't worry brother. Ndine zvinhu zvandiroda unoita kumba. Imimi chingonotorai mari yacho then mangwana patinosangana kumaprayers mobva mangouya nayo. Ndazvizwa. Ko manje mangwani iyo zvinedhero ndiweko kupai. Tobva tandobatana toenda tese kuchechi. Hamuse munenge makuzvinetsa here. Aiwa baimi. Kuzvinetsa kutodini? Ndotofara bakani. Okay, saka if you insist it's fine. Munoya henyu muchinditora. Musarabhuka sister Plea. Nemi mufambe mumushe Vakatsukunya. Pano munhu ari kukufonera sister. Don't worry, it's nothing important. Regai ndiende hangu toonana mangwana. Mukita seko ma elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi mabude. Mabude.
Guys, thanks for your continued support. Tokukumbira guys murambe muchitsigira tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia, Komagumbo Buchari, and Ayuglenora Ape Specimen Shops. Munotenga Komagumbo guys. Munema tosimbisa isusu. You can also buy nyama Komagumbo nangomsiri mu Zimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys, mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. That way munema support isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma special videos anoonekwa nemembers yedu ku YouTube chete. Ku Facebook tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.